Commission inoona nezvesarudzo yeZimbabwe Electoral Commission ZEC yazivisa dzimwe nhengo nhanhatu dzinotungamirirwa navasengezo Chabangu vebato reCitizen Coalition for Change CCC mudare National Assembly kuti dzitore zvigaro zvevamiriri veparamende. Sanapinda muna udzivizere ndopanda kuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Satimina muna munonzi sechiziviso chakabuditswa mubepanhau reGovernment Gazette nezuro. Sachigaro weZEC Priscilla Chigumba vakatsinhira kudomwa uku. Veruzhinji vanoziviswa maererano nechikamu 39(7)a chemutemo weElectoral Act Chapter 213 kuti vanhu vakatsanangurwa muschedule pazasi avo vakadomwa nebato reCitizen Coalition for Change kuti vazadze zvinzvimbo zvavo reNational Assembly zvichitevera chikamu 120(1)b uye chebumbiro remutemo chakaitika zvichitevera kudzingwa kwenhengo dzainge dziri pachigaro dzakadomwa kubva musi wekubuditswa kwechiziviso ichi. Saka ndoonawo dzekubuditswa dzakagazetewa aiwa negovernment zvinzi aiwa vanhu vakadomwa neCitizen Coalition for Change aiwa vachisapotewa aiwa neconstitution vava kupinda aiwa muparliamente zviri pamutemo kuti vanozadzisa vanhu vakarikulewa. Saka muri Zimbabwe timbotudzai mafunguro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu musangano subscribe, kulike, send on the bell icon. Tombocha mabvitsa ndokupa pano paZM News.